Madam, set my business. Ndakutopedza pedza amene ndiita kuti Parongedze zvese ndozvini. ya zvese hazvisingarungirwi kuti pane chandakangamwa Asi paine mufaro wamwe. ndopara Kuyeisi kuva ndisiona. yeti iripo uye handikutenda ndakatuka Kuri kupisa, zuva racho. Ndakusuwai. sure kana nini but hazvo one day Ndamborara nani. Ndafanya wena dati. so one day ungazonyanya kudikuwa kuzi kungonosvika ndorara mangwana ndosera ndichishuta muchato wake muchato chitongopera ndopinda muproject Ende zvigwanezvi tikachengetesa. ndichakudzidzisa Sure. ndondwara saka bebi haina ndichagari ndapedza Ukaenda. Ndichakuperekedzei. handiti basara bro Right. Ndifambapo. handiti take care of yourself. Okay, baby. Hello. Baby, is it? Yes, baby. What's your, is it? True boy, noisy. What a boy. Uyeka mgeni kwangu. Mama wako wawe. Aripo unaenda. Enda kule. Au tine basa. Hiyo, that's okay. Aiwa. Okay. Ndandikudzosera mangwani. Sure. Saka gatuwe. Lewan diri. Aduh. Siapa dia?
kuchon. Ndo kusikia sana. Kuchon. Ndio kwa hiyo sasa. Ayenda uyo amanye umbochi apha atenda kukwekwe. Nyenzo unotaenda sho. Ayenda asumbuzo. Yendo. Kuchika vipi? Abanye umbochi apha usekumbochi sinanzo kusula mangwani. Sho. Ndiko sangambeze. Yesu ndio mtu wa pesa. Ayenda kani chiko. Unokucha wewe. Ngakuse mrongisi. You know that the bitch you like me. Right.